Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Seguru makati. Ini ndiripo zvangu makasimbira zuro. Tipoezi ndimuri pazuro. Takatozorora. Anditika. Dambudziko kuti matambudziko kuwana vazorore havazororeka. Vanotouya chete asi kuro zvakati tongopa mushonga endai. Batsirika kuti zvacho zvingofamba tichimira edu December. Sakura kuti izvi mudzima wosikuya. Takatopeta edu machira. Tongogarawo zvedu. Ngoti vazukuru vazopera tinomwe varwere vangu vari panapa. Vatanga vari kurapa. Saka tichipota chichazowa udongorera kuti muka sei varikuwa sei. Zviri kunakidza zviri kuti vari kupora kana ana dambudziko. Saka tiri kuti vazukuru vamuri kurapa ndevari kuuya ndevakagara varipo mwedzi unovambudzi pari kufambiswa sei? Vamwe vagara varipo, mwana uyawo mwana kuti sekuru ndarwara nemusoro ndaitawo zvakati ndasangana nedambudziko rakati ndinogona kutosangana totaura sekuru kwatiri kuita kokuso toona kuti anobatsirika sei nokuti dambudziko harina basa kuti ihoride kana paChristmas chaipo munogona anogona kutorwara manesi ari kuhoride toona mwana anenge akatongomirawo zvakangodaro. Ipapo sekuru ndoramba ndimubva madzisa vazukuru nekuti kazhinji unogona kuona mumwe muzukuru achirwara ine dambudziko raanenge ainaro asi chaanenge achida kazhinji haati kufokasa nekurapwa ana kufokasa either nekurwatsananguro kuti dambudziko rako riri kubva kupi, murove wako ndiani, murove wako awo here, vapedzerana. Saka chakanyanya kukosha chii kana munhu achirwara? Ini hangu chandoda kana zvinonzwa mwoyo wangu. Inini pazvinhu zviviri ndoda hangu kuti munhu apore. Kupora ndokwakanaka nokuti munhu akapora tizofokusa hake nemuroi wake but akufamba akunzwa zvakanaka asina matambudziko pasina pakumurwadza nokuti chinhu chinokurudzirwa nevanhu mukurarama kana government yedu inokurudzira kupora kwevanhu ndesaka government ichiwadza zvipatara ichitora nepainogona napo kungotumira mota kumareserve amwe asikakwanise kufamba vanoda kurwisa kuti vapore. Nekutozwa mumwe munhu achitifonera kuti inini nozandakaenda kudare patsekuru kanimo ndakambopinda mudzimba ubva wangu nditi muzukuru ndoda kutanga ndakurapa ini hazvo zvandanda kurira bhazi ndakamudzwa kuti daikamuti vamwe vanodaro zvavo but vanenge vaida kunzwisisa kuti muroi auye but chakangokosha kazhinji waona ndati munhu ngaatanga apora nendatoda kuti muroi waste of time kuti tingati muhodhera nemuroi ngatipeta kuti iye awe neutano ndowatinotarasira pamunhu wese toda utano. Ini maona panapa ndakasimba neutano hwakanaka hapana pakundirwadza ndotarasira kupora ndokwakakosha. Dambudziko yetira kunzwa nemuroi yetira kunzwa naMwari but chatotarisa ndichoda kuziva kuti uwere uhu unopora here kandi ndohwedu because inini ndasekuru kanengo handiti yese matenda auya panapa isina kutoona kuti uyu munhu akuhwara kana kuti akuhwara chikuti chakati ada kuwedzerwa ropa nokuti ndigare ndikurapa panapa aiwa munhu ngaaone kuti chanel seng'anga ufana kuziva kuti izvi ndizvo zvangu izvi ndizvo kuchipatara izvo animazvona. Vamwe sekuru vanotiti kazhinji patinokurisa vanhu vacho vanozokurisa part 1, part 2, part 3 uchibatsira vazukuru stage by stage. Vamwe vanozozova kuzofuna kuti ko nhingi uyo vakabobatsira paipa upenyu hwake hwamira sei tingati kana munhu dambudziko rake rapera tovatera futi totoona kuti ari kudya breakfast yakaita sei bacon here upenyu hwake hwatapaaipapo vanhu ndovati chize zvazvera manje munoona ndedzimwe nyaya dzinoitika muno mumafoni mangu unobatsira munhu umubatsira utopora woenda handiti utisanga nemwe dambudziko utonzi akukufonera sekuru ndine mwe dambudziko ranaro ndiwani keyo sekuru dambudziko rinobatsira paipa rakatopora but ndana rimwe dambudziko rani mundibatsire futi zvakasiyana zvezvezvi chete chekuti munhu wakamubatsira vamwe havadzoke kuzotenda vamwe kungomubatsira akaita akutoenda hosha muwana futi handitika kozoti kunomwe munhu kuti wakamubatsira kwakuti achidzoka tise rimwe vhidhiyo kuti uchitendawo sekuru uchidi havakwanise kuti uzomutera kuti uyanza anenge unenge wakumanikidza ndakukusungisa mumwe munhu anogona kunyara kuti bozi munhu kazhinji vamwe anobuda dambudziko nokurwadziwa saka paanenge achirwadza anenge ati apore saka paanobuda paipa anobuda neshungu kuti zvangu zviite sezviite saka zvakangoita anobva atokangamwa kwekuti Robert mfunga Robert wauya nevanhu vakawanda panapa muzukuru wangu vatabatsira vamwe vakawandisa vatabatsira panapa asi vanhu ivavo cheche kuti vakupowo kana dhora kana 10 cents kuti Robert ukaita basa ukwanisa kwasekuru vaya ukwanisa kwasekuru vaya haakwanisi unosvika kumba utogara pasi utonyara zvake zii zvake unozvona saka hatizogona
kuteera vanhu ndine imwe nyaya kana muchiri kurangarira kumashuro yemwe mukomana akarwara 18 years achipenga takaita kubudisa pavhidhiyo iyoyo andiitika but izvozvo akushanda pagolf complex akutoshanda izvozvo anditi but kuti achidzoka kuno kuti sekuru makaita basa mufunga zvenyu ainhonga mufunga patikamboona vanobasa kuona vhidhiyo yacho vanobasa kuiona akaita zvimatsaga zvake mabhini chiche asi makamona uchamuzere ndimuna inonga zvimatsaga zvezvo koza imwe futi okuya airwara futi kuglenora mai vekukanzura yayo mukamona uchamuzere futi vakapora asi hatise kuzovatevera vanhu vavo mani kuti nawe yatikudaida hazvikwanisiki apa iye kudzoka kuno kuzobuda patv anenge akunyara kutonyara kosa zvezvo akaona zvezvo kuti handini uya wendaidai so mani zvakadaona sojara kuti ndini uya uyaka haachakwanisa manje aita basa sekuipapo vanhu vagara vachinzwisa nokuti patv apa pamanikidzwa vanhu kubuda ichokwadi uyo zvakare inini ndogamandivaudza vamwe kuti imi makamboona here kana munhu aida unorapa kana kupara nyatwa kana kugoma kana apora achidzokera kumadhokuta kunoti makaita sei aiwa hakuna zvakadaro munhu akatopora ndo basa rechipatara rekuporesa vanhu handiti aiwa muzukuru vakauya sekuru shalom akanditi mukoma ndine dambudziko zvino ndakamuti matara akavhara ndikanditaure nasekuru ndizokuti vakazva museseri ndoba ndakakufonirai mukadai muzukuru ngaauitise ndione kuti ndingamubatsirire ichokwadi ndiye muzukuru ari panapo mambotaura naye ndakakurukura hangu naye nezvizoro tine zvinhu 2 zvatakaona pagrasi pangu hazvina basa kuti inini mudzimaupo ndine grasi mtakaona kuti munhu kuya kwaitwa kana kuti scan yekuchipatara nokuti vanyatsa kuzvinzwisisa totsi pagrasi pangu noisoro tokuti dambudziko rakabva apa rakazoenda apa rakabva apa rakazoya apa rakazobva apa rakazodai rikadai ndizvo zvandakaona nezuro ndakakurukura naye akanditi ini sekuru nini nyaya yangu nemaomero yakaita ndoda kubuda pa YouTube nekuti kuna mwana vanenge vachinetsa sekuru kanengo isi takauya kwadi zvobuda pa TV aiwa zukuru uyai kuno kuti tobudisa munhu atozvipira kuti nini sekuru ndauda kubuda nhau yangu ikaika ikundirwadza ndoda kuti ndibude zvinhu zvangu mundiba anenge asina pokutangira kubva sekuru nandite sei ndibude ndofunga panamba ndete kutorambidza mwana sekuda kudawo pa TV ndakudawo pa TV vakawanda vakutanga mudanza kanengo anoita mabhidhiri voice kuti mabhidhiri asangarizika tasukuti ko mabhidhiri chizvikanzaiwa unoenda unoedita semukadzi abatwa nechihure ovha nechikombo ndoanzi mabhidhiri aya kunyepedzera nyaya so kuti pane nyaya yakati yabuda kwakati isusu kunogati tezvofuma isusu toita ukaona nyaya yabuda nyaya dziri straight zokuti nini adzita mbiri tikutobudisa zvinhu zvikutoitika zvataichitobudisa pambachaneli yakanzi Kanengo TV nepana Robert inyaya dzinenge zvikutoitika zvinhu izvozvo hazvizi zvekunyepa hazvizi zvemadhirama kondetire chimadhirama chandienda kumadhirama chii anozvona ndisachizobvunza mabva kupi munogara kupi saka mazuva ano avanyarara mazuva ano vazukuru vaimbotuka sekuru makambonza shoko anzi muchandituka zvikambwana methasmeri handitukike bogo ndishora handishoreke nekuti tenchita basa rakanaka zvinotendwa nenyika zvinotendwa nevamwe vane vazukuru vanenge vachitenda mabasa ndichita panapa saka isusu panapa sekuru Kanengo havaiti mabhidhiri tinoita basa sezvazviri Sly Robert na PK mangwana tora nyaya dzedzi inyaya dzechokwadi asi nyaya dzekunyepa dzedzayo zvinhu zvinoitika izvozvo saka rambai muchitasa machannels aya muchaona kuti muchadzidza zvakawanda mukuona nemukuona nematambudziko imwe muchitodzidza zvakanaka okay izvi zvakanakira izvi zvakanaka zvikutotipa zivo yakanaka zivo yekutotipa zivo yokuziva kuti zvinhu izvi zvakaipa izvi zvakanakira izvi zvakadai nokudzidza mumwe munhu mupenyu wose mumwe munhu atozviziva kuti ungadzi munhu mwanototi hangadzi munhu handianoita mumwe akazoona kuti ungadzi munhu aita atoona atokuwara nemushongo saka ungadzi munhu aita kudanana naye unonge atova nezivo muupenyu saka rambai musubscribe muchiona muchisheyana mwakaona vhidhiyo yabuda paKanengo TV kunyange usingandifarire kunyange usingade Robert asi ona kurambidzwa unoziva shoko rimwe rakambotaurwa so ndiri kuti muvengi wako anogona kuzokuparidza shoko raMwari iyo haufanira kuteedzera mashoko ari kutaura nekuti wakamuvenga anditi teerera zvaari kutaura uone kuti zvine pundutso here kana hazvina pundutso ndo kudzisa kwanoita azvinji reZimbabwe nevari kunze kwenyika saka kunyange musingatide kunyange muchitivenga kunyange uri muprofita kunyange uri pastor tarisa inini chacha mavhidhiyo maprofeti makandi onotarisa nayatifred ndotokutarisa ngwani ndichiona mabasa anenge achiita handiti
asi kuti ndovavenga anokumbovavenga anokana kuvengana pastor Makandi anokuvavenga ngatobatsirwa ikoko chatikuda tidazambuko tikakuvaka nyika yedu yeZimbabwe tichiona kuti tingaite sei gore rakupera kai tiona kuti gore kupera kwarakuita ringabatsike sei kwete kuti inini nganga ndimana kuti uya mutore matambudziko ndorombesa aiwa site izvozvo sekuru kana varombese vanobatsira vanorapa tichiona kuti tingaite sei tine program yadati tizoita yemadrugs pasine madrugs program tichaironga muswana kutana December toda kuziva kuti ari kutengesa mutoriro anditika ne ari kutenga ane mhosva ndiani anditika saka iwo mubvunzo wandokupa mafanzi angu kuti mundudzwa kuti ari kutengesa mutoriro ne ari kutenga ane dambudziko ndiani ari kutora mutoriro achiyanawo anditika ne achizotengesera mutoriro ne anoputa wacho pana vanhu 3 anotenga nekutengesa neanoputa pavanhu 3 ane dambudziko ndiani ndoda mhinduro musi 5 December ndozoona kuti ndingaite sei nechirongwa ichocho kuti timboona kuti tingaite sei nekuti nyika yedu vana vedu vakupenga muno munyika chimwe futi mumwe mashoko musati mataura ndachikumbirisawo ruzhinji rweZimbabwe kubva kumapurisa kubva nevatakurwa vari kutakurwa murodi no ndiri kushungurudzika nenyetsaona mugwagwa dzawandisa saka hatisi kuziva kuti dambudziko riri pana vachairi here kandi dambudziko riri kune motikari here tida kuziva kuzvitsvaga izvozvo kuti chii chiri kuitika malaisensi avanawo malaisensi chaiwo chaiwo here ari kudhiraivha akadhakwa here mutoriro here kukonzeresa chii chiri kukonzeresa matsaona munyika zvatinyanyira vanhu vari kupera saka tichaita kuti chirongwa chacho toona kuti dambudziko rinobva papi nekuti isusu wacho tisinoumba nyika totanga kuumbira kuno zvatinenge tataura zvofanira zvizopinda muparliament kuti shoko rataura sekuru Kanengo takamira rakadai mukuonawo sepa vakataura apa sekuru apa nyika yevandudzika ndaida kuwedzera sekuru pamataura pekuti kwemabhiti kuti vanhu vanozviziva kuti takuita mabhiti ini zvandinoita munhu apa ane dambudziko kwandiri akati ndine dambudziko rakadai ndiendese kwasekuru Kanengo ndinongomupa phone number neadress ndione pano ndichiya pano nekuti sei watuza sekuru Kanengo ushane kwandiri iwe kana ane dambudziko rako uchiziva kuti sekuru Kanengo ndovanokubatsira enda unobatsira asi ukauya kwandiri koma ndine dambudziko rakadai so inini ndini ndinotsvaga sekuru varipo nekuti ndinana sekuru vandinoshanda navo sekuru Kanengo sekuru Tasvo sekuru Shuka sekuru Achapora sekuru Nyakatayani anyari kuvataura ini ndinozofana sekuru Nyakatayani muri kweri sekuru Kanengo muri kweri sekuru Tasvo muri kweri ndine dambudziko rine muzukuru rakadai so haanawo chiuviri ari kukumbirawo kuti muite mubatsire asi ukandifonera ukati mukoma ndine dambudziko rakati ndiendese kwasekuru Kanengo zvine mubvunzo kwandiri kuti kana iwe chitochuzako munhu anogona kukubatsira ingoita sei chingoenda ikoko chimwe chekupedzisira pane vazukuru vanondifonera vachiti mukoma ndatenderera ndabhadhara mari ndaenda kun'anga kwakati ndakabhadhara mari yakati ndaenda kwakati handisina kana sendi tibatsirewo saka ini ndini here sekuru ndakanzi ndinoita zvinhu zvemari aiwa unoona zvazvinoita manje ndinodyei kana imimi nanasekuru vangu ndinodyeiwo kana isi sakungodzi ndoda mbokupindura munoona zvazvinoita ndakambosangana nemwe mutauri akanditaurira muromo wakanaka iwewe Robert uri bridge sekuru Kanengo tiri bridge vanhu vazhinji vanotsika pamusana pedu apa vachiyambuka vachienda akusuti kuda kwako iwo manje Newsbeat TV. Right, sekuru zvoti taura dzimwe nyaya tichingopinda tichikurukura sasekuru nevazukuru ndinoambudzi kusina basa rakawanda kudai hatichitandara zvedu manga makuchitaura nyaya yaShalom chiti akauya hongu mukambotarisa pasikani penyama ndizvozvo zvakamira sei right nyaya yemuzukuru wangu nyaya yacho inonakidza uyezve inoshuvisa mai vake nyakumbereka vakanoromba mushonga wokuti vadiwe kuZANU-PF chigaro kuzana saka vanopiwa mushonga pavakazodzoka mushonga uyo vakatadza kuushandisa mushonga uyo ndobva wazomubata mwanasikana ndodambudziko kuti pane musikana anzi Shalom saka kuchisika rudzi kwake kune chinhu chakatanga chibhakira changu chindi zviri kuti kudai so ndodambudziko rake
pachipamwe charo handiti kana kuri sei kwabviwa handiti ndima takashara nasekuru pakuti munotaura Robert nemutatidzi saka sekuru azonditi hausi munhu wasatani chii chiri kuitika ndozanonga kuti makambotaura asi pano vamwe vari kugononga vachisangana nemike yekutanga chii chiri kunyanyoitika mukati meupenyu hwenyu usikarudzi ndiri kushungurudzika mukomarobe ndingati dambudziko iri ndakaridiscover muna 2016 ndabva kumusha ndaenda kumusha 2016 January sorry mukomarobe ndaive ndiri kuSouth Africa ndopa ndauya kuno kuZimbabwe muna 2016 January ndichizotora passport ndakauya January ndikagara January February March passport yangu ikabuda because yakaita 3 months saka ndadzokera kuSouth Africa ndo pandakati gare ndakunzwa kuti pane chinhu chipata sokuti kusikarudzi kwangu kune chinhu chiri ku ndobva ndatogara mukomarobe ndobva ndaona hazveshuwa chinhu chiya chiri kungokura chinoti chikabuda chodzokera mukati saka pachinobuda ndotochinzwa kuti ichi chiri kubuda kana chodzokera futi mukati ndotochinzwa kuti chiri kudzokera mukati saka zvadaro ndakazoti 2021 baba washaika ndo pandakabva kuSouth Africa ndobva ndauya kuno kuZimbabwe kufuwa baba asi ndakasvika nguva uriko handina kukwanisa kubata kuti ndiwaonewo ndakasvika uriko achisongoti kokumakuwa tapedza kuiga baba ndo pandakazoudzawo mai nanasisi kuti ndiri kuitawo dambudziko rekuti kusikarudzi kwangu kune chinhu chiri kubuda hanzvadzi yangu ndobva amboti uya kwaMutare ndobva ndamboendeswa kuno vamwe mbuya wakati tenga mbiya nini tiite back to sender amene zvawakabva waputidza mbiya imomo but hapana chakachinja ndobva ndadzokera kuSouth Africa ndobva ndasvikawo pana vamwe vanoita zvekuchechi nechiwanhu zvese ndibva ndasvikamo ndikura ndinaro wakati andikuona chiri chiposo wakakandwa chiposo saka ndoda kuti unditsvakire magazini nemhiripiri nereza ndobva ndanotsvaka zvinhu zviya ndobva ndawapa kudaro wakadedza mumukadzi wakati ndokumbirawo utemere sisavo ndakarwadziwa mukomarobe ndakaita wiki ndisingafambe usikarudzi mhiripiri iya yakundipisa mukomarobe yasangana nemagazini ndakarwadziwa ndikaita vhiki rose vhiki rapera apa ndangana chakachinja kudai kuona chinhu chiya chinongowapo ndobva ndabva futi ndobva ndaenda kuna vamwe mai ava vachitoriwo chidikisira rangu rineri ndobva asvika wakati chinhu chekudzinza kwako ichi asi ndokwanisa kudii kuchiruma ndochibvisa ndakarumwa mukomarobe maiwe ndakarumwa mukomarobe ndikati ndikazvimba vhiki rose ndisingagoni kana kufamba ndichingotambura aiti kwanzi ndinoita zvikwanu anosanganisa notanga apfeka jira rake reblue sky yemudenga ndikarumwa mukomarobe nemazino chaiwo achidhonza kudai ndakatodara kudai achiruma kudai achidhonza kudai achiruma kudai achidhonza kudai akati chavu ndakati nchibva paari mukomarobe ndambofamba kana distance chinhu chiya chatsoka ndikachema ndikati Mwari ko zvanditi chabva asi ndamuti chiripa akati auchionekwa chiona chinodzoka mukomarobe ndakatambudzika kuti aruma kuti makatibvunza kuti chiripi wachisvipa nekuti airuma kudai odhonza kudai oti ndachipotsa oruma kudai odhonza kudai oti ndachipotsa pakazoruma manje kokupedzisira ndopakangoti puwa mhino kwakasvipira uko ndobva nditi hachabva ndachiruma ndobva ndakati ndachikumbirawo kuchiona kati ungachione chinodii chinodzoka ukachiona ndichasara ndichichipisa komarobe ndangofamba kubva pari ndambofamba kana 50 meters kunzwa chinhu chiya chadzoka futi chakubuda ndikabva ipapo mukomarobe ndikaenda futi uno mumadzibaba wenguo tsvuku
madzibaba waya ndipo wakangosvikawo wakangoti kuna mudzinzamenyu kuna baba wenyu wasara wari 1 wanoita zvecross border vanomboenda kumozambique nekopi kopi ndo wakaromba ndo wari kushandisa plus iwo une bvuri rasisi wako wakapiwa zita rambuya vanozvara baba ndo zviri pauri. Ndikati saka mondipatsira sei madzibaba? Kumarubi ndakamwiswa madzito nedota repazambara kusvika ndisisina kana simba ndisingachagone kana kuti uku ndikubayiwa neuku ndikubayiwa neumwe nekugotsi uku ndikubayiwa neuku pedzisira handisina kana simba ngumarobi ndangorara pasi ndangoti rabada ndopa ndakati ndambozama ini ndatambudzika. Saka pandaida kuuya kunokumba ndakabva ndashayiwa mari. Anzvadzi yangu festival yewo mumba ndobva auya anodhiraivha matraka ndobva atirongedza zvinhu zvako zvese ndinde nazvo kumba ndobva ndarongedza kati kana ndasvika kuno ndichakutumira mari yebhazi kana uchatumira mari yebhazi mugomarobi. Kusvika sisi wangu wangu wakarorwa kuangola uko napasta ndaichigara nawo iko kujobheka saunogarawo kwawo endogara kwangu ndo wakazonditi mwana wangu uyu pasipoti yake kuangola iri kumunetsa sinzi ndakamuzvarira muzimbabwe aine kadhi remuzimbabwe nebheti remuzimbabwe ndoda kuti uende naye kumba unodii unomutoresa pasipoti. Ndikati asisi neniwo pasipoti yangu yakatorashika uya ndaiwe ndinayo madima ndigadzirisirawo wakangoti ndichazokugadzisira ndokundituma nemwana ndo advantage yandakaita kuti ndizosvika kuno kundituma nemwana wangu kuti ndiuye kuzomutoresa pasipoti. Ndauya kuno kwacho mukomarobi takasvikira kumakombe street handambosvikira kumba kwemunhu nekuti bhazi ratakauya naro rakafira pabeatrice ipapa patangurara mubhazi imomo mangwana tichifuma chihaika tichiuya pamakombe. Tichibva pamakombe ndopandakazofonerawo sisi wanguwo wandiri kwawari kumabvuku akutomboite murume wawanotorwara zvisingaiti takatoenda naye kuarendeo kuswera zuro akabva atonopiwa mubhedha anotorwara zvekuti kungogara zvekuti handina hangu plani kuti ndiende kwemunin'ina wamai kuglenora munin'ina wamai wangu chaichai ndakabva ndashaya ndoenda rini sei mukomarobi nezuro chaiko ndaitotupa mai wakati kutanga kundisira maaudio wakati wakagara ikoko wakagarirei ini ndiri kudza kuti uya kuno kumusha uchere makomba kwaiye dhiga udye iwe wakagara kwarere ikoko wakagarirei munin'ina wawo zuro nepasaidi sisi wangu wakangofa chete unondiziva saka chero ndiende kumusha kwacho kuna mai ndinototya mukomarobi chero nerandi racho futi undikwire kuenda kunoona mai wacho handina. Kwandakagara kwacho anototambura murume wacho ari kutorwara zvekuti haumbotomutarisa akazvimba makumbo ese emaziso ari yelo ungogara zvoo ndinotambura. Ouya mumwe kwamutari sisi wangu wacho anozvita nemari dzake auya kuno kuti apinde muchikeni ini atenge chikafu mukomarobi ndakadzingwa kunzi iwe chinda ndisare nemwana uyu wasisi uyu ndiye wotengera chikeni ini ndikanzi mifamba yenyu muinde nekuti mwana ndakuinda naye kupi kwamutare komadiwo kuinda neni sisi onai kwandiri kugara kwamwe sisi hakutomboiti wakati ini kwangu handikasindiniwo ndongotora uyu mwana ndoenda naye ndokwaari mwana wakamirira pasipoti iri kubuda next week papa ndokwaari kugara kwamutare musha medu macho hatinzwanani. Pane programu rekunzi baba wada kuisirwa dombo musi wa14 December matukirwa ndiri kuitwa mugurupu refamily festival hanzva dzakatonza kuti handidi miedzo newe munhu wese tiri kuti munhu wese ngabvise $50 asi iwe wari kutoziva situation yandinayo kuti handina kana mari ndo waida kundikwidza kubva kuSouth Africa kuti ndiuye kuno asi izvezvi ndiri kutotupa zvokuti chero ndotoita seo ndichadelita gurupu racho refamily chero ndikataura handina nombondinzwawo kuti yowe daitabatsirawo wese wana yachingoti ameno zvavo plus hatitonzwanani totoita zvokuti wane tumari twawo ndo wanonzwanana kusaidi kwawo isuwe kutambura nasisi wangu iyeyu ari kurwarirwa nemurume nemumwe ari kumusha tisuwo tinongonzwananawo zvino chekuti tibatsirane nacho chacho hapana. Mukomarobi ndiri kuSouth Africa kwacho murungu paimboti andiwedzere mari ari kutondihafurira salari ndakatanga achindipa mari iri nani iko zvino atohafura ari kutondipa mari yekuti chero ndiri kuti nditenge chikafu ndidye handisi kukwanisa
saka mugrupu refamily ivo uchivataura kuti une chinhu chekufema kusikarudzi vanotochi vamwe dadzi dzako nemasisters ako vanotozviziva Mukomarobi wese kuti ndine chinhu chinofema kusikarudzi yangu. Sisi wekunyanga iyeye ndiye akazoti indikati sisi mandizamirawo chiro $100 chaiwo. Wakati ini ndine $40 chaiwo. Chindipai hangu $40 iyoyo ndongonozamawo ndongotiwo sekuru ndo mari yandawana zvikanzi iyowe ndichakuisira chimbotanga wataura nabamukuru wako dzamara nezuro wakutofona wari kuti tiri kuuya mangwana kuzoona murwere ari kwari ndeu saka mari yacho ndokwaya-kuenda. Unoona iwo bamukuru wacho waka dambudziko rarane makore sati panguva yese apa vanenge vachiti iwewe urarama sei. Avatombotauri sekuru kusvika ipapo pandazorwadziwa nemakumbo akuramba kufamba makumbo esaya pazouya nzvadzi yangu achitora zvinhu ndopawakati tichazokutumira mari yekuti uye kumba kana wauya kumba tozofamba newe toona kuti dambudziko rinopedzwa sei. Mari havana kuzotumira uyu wemwana ndiye akabva ati ndikati wedu enda uyawo ndaakumba kwacho dambudziko iri matindidii hakuna kana anotaura ari panakati oendine zvinondinetsa uye akati ndakatobhajeta $50 yedombo rababa chete. Mumwe akatondiudza akati zvitori nani nditengere mai wangu zvinonaka pane kuti ndirapise iwe. Ko dambudziko ndatadzei wazoudzire chiumwe sisi kuti inini ane murume akaroorwa ane muchato wake white wedding asi anodanana neumwe chidhara chegonyeti. Saka chidhara chiya akabva achipa namba dzangu ndoona chidhara chiya chiri kuposta mastatus asisi wangu ari kumusha kwacho ikoko namai wacho kuradza sisi wangu amuroora kune umwe musha iye akawanikwa kune umwe musha. Ini ndokuchiudza sisi wakuru kuti onai zviri kuita munin'ina wenyu indaita mudiki ingozi yaari kutiitira iko murume uyo akazviziva akazviuraya. Saka wana sisi waya kuda wachimutsiura maiwe ndopakabva ati kwandiri iwe ndione makuhwa waudzirei handina chandombofa ndakakubatsira nacho muupenyu wangu. Alright, idzo dzemafamily issues zvenyu dzekunetsanawo zvenyu munopedzerana ikoko ini zvangu shuviro yangu iri pakuti dambudziko rauri kusangana naro kanokura kuti tese omuri hakushayi kwechi nyaya especially kana makazvarwa makawanda so takazvarwa tiri 10 Mukomarobi pa10 ndine last born 2 boys 8 girls ndini wakupedzisira. Saka vatudza pa10 apa kana pa9 vachiza kuti dhora kuti ndozviri kunyanya ndishungurudza Mukomarobi kuti 10 wani musikana chete ndiye akafa yaiwe nezita rambuya randongonzi chipfuri chake ndo chinonditera 9 tese tasara kudai hapana. Saka amai dambudziko ravo vanoriziva ivo nemiromo yavo saamai besides kuti iye zvakazoti vanoti mite sei kuti dambudziko iro riperi. Watombotangikiwa chero kuti ini ndiwatange ndinotya nekuti chero murume wacho asati afa sisi wangu waiti wakada kungoti pote kuti waende kunobatsirwa kumaprofita ingawa 2:00 yemakuseni Mukomarobi wakabuda wakanda kuenda kumuprofita waidzoka wakawagarira parodhi woti zvamuri kuita izvi dzamara wazofa wakafa wane gumbo rakadai wakagurwa rutatu kuti 1 2 3 wachizofa papa wangu wacho. Saka kuti uwatange mai wangu wacho nobva indiri wekuchechi asi pafa murume wavo ipapo ndopatakambofamba-fambazve tafamba tikasvika tikauzonzi mai wenyu wane kabhotoro kawainako ikaka kekuda ukuru hwezakakari kurehwa nasekuru vakanga varipo wakatobvuma wega svika ikabhotoro karipo wakuti handichazivi ndachembera ndichazivi kuti kabhotoro ndakakaisa pai. Saka unotoona kuti plus mai wacho vanoita kutisarudza isu iyeyu wekwamutare musho ndiye favorite yavo iyeyu benzi uyu anoita basa rekunoita muroora kune mumwe musha iye ari muroora wemumwe musha. Alright, idzodzo munozoita matareji ekwenyu sekuru sekutaura kwamaita dambudziko riri pana Shalima kumurapa munomurapa asi kuti rinopera sei. Macho vana kuya panapa asi kati vanoti ndiwe chechi vanochechi vanabva awiri vanapa mapasta awiri vanapa mafundisi vanouya vanouya handiti vakaita mhosva dzavo vasati vakaenda kuchechi vakanoromera kuti zano aminoti zvigaro zvipi zvaida muzano
saka anchawa kachichamuka isi kutangira kumashure pavakatangira paya paenda patinge chitongoenda napo totagumira pastage yatiriyo tabva ipapo takutozoronga manje kuti vachidzoka zvavo kuchechi kana shoko ramwari tatanzi koda ndinamata gasa zvekumashure wozogona kundinamata musha saka tiri kuendera mberi hatisi kumira saka unganaudza here kuti muri kuti vakasekuru vakabvuma naisha ndikura kuti paunozoenda kunovaona ungandiburitse shoko iro kumba kuti amai pane kwandakaenda kunobatsirwa mungandiperekedzei ndinoenda kutongoshinga mugomasi kutozova kuti mangwana ndakutonzi wandipuma nemunina wavo iye wandondigarira nawo kati yowe asi kutora wakatora ka chokwadi ngachive chokwadi hachina mabreki chokwadi hachina mabreki chokwadi saka kana varamba tichiita kuti dzosera kwambuise vanouya vaisinya zvakanaka Zimnewsbit TV.
For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV.